Muri Zimbabwe tarisai muone ndo Zimbabwe yacho iyoyi haidzinyaya dzemabridge. I think ndakazitaura nguwa refu handinganyanyise kuramba ndichingoswerera. Ndadzoka zvekare nema-updates pachannel yenyu Kulian TV, chivhitivhiti chisina fiye kana favor. Munoziva kuti inini pese pandinouya panapa ukaona ndisina kutodeedzera izvozvo handinyatsofila zvakanaka, and I'm sure imimi muripo musingafile zvakanaka. So kana uchiziva kuti uripo unoita kunge nini unodeedzera kuti pasi neZanu PF. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanu PF yacho iboikane. Right. Mamiriro akaita zvinhu iko zvinezvi akati siyanei mbijana. Because ma situations ari panapa nyaya dzandiri kunzwa dzinoda kuti titombonyatsowonesana tisiri pakumhanya. Pane situation iri muZimbabwe izve so kunyanyanya yendaona iri paBeitbridge, but we'll talk about it kana tamboonesana this one. Shabangu anza akugadzirira muna September kuti aende kuCongress. Ndo imwe situation yekutanga iripo amene achaenda nani kwa achaenda ikukoko. George Govamatanga is pali probe. Saka unoona kuti varume ava akanzi iye uya akauningire nekuparliament utaure nyaya yako tikubvunze mubvunzo. Haana kuenda, he didn't go to parliament. Haana kutomboda attenda. After that vatobuda iko zvinezvi ataura kuti ina ndaombodhoja kuenda kuparliament. Akutoramba nyaya idzodzo. Like Zanu PF ndo zvairi inokurambira zvinhu zvauri kuona. 15 billion yakaenda kupi? 15 billion yacho akaiona chinzi yabiwa ndiani? Ndo situation inoita vanhu ivava veZanu PF. Ko chakati chazvazofamba sei zvakati zvamuri kubvunza zvacho izvozvo mune proof zvinu here yamunenge makaona. So panapa pari munhu ari kubuda ari kucomplaina ari kuchema nesituation imwe iri kuitika muHarare CBD. This is the situation. I left home burdened with stress. My kids missed school because they didn't have winter uniforms. I managed to raise $50 hoping to get them ready for tomorrow. On my way, I mistakenly turned into a one-way on Leopard Takawira Robert Mugabe. Within seconds, 2 council officers approached and claimed my car. I explained and apologized, but they wouldn't listen. Instead, their team of 4, 2 men, 2 women, took $40 from me to avoid a $230 fine. As they claimed, I paid because I had no choice. To that team, today you shared my children's school uniform money amongst yourself. We are back home and my kids still don't have uniforms because you choose power over compassion. I leave you with what I said. The universe always balances its equation. Mine did today, yours will too. This is the situation in Harare right now. Munhu akangobuda paden pake akapinda muroad ndobva angorasika akanopinda nemuone way. Saka pakunodesa ukobva kuti ndapinda muone way kwakungonopakawo zvimwe zviya ndobva vatomhanyira vanhu city parking ndobva vatoklemba mota yake paspot. Vari pakati pekuklemba ndobva try kurizina navo achikumbira sorry itori mistake yandatoita iyi ndatokanganisa patobhaizika zveshuwa. Ndobva vaklemba mota iye manje kuti achizoenda kunobhadhara fine ye$230 zvakamuremera, asi anga abuda kumba kwake aine ka $50 kekuti anotengera vana vake mauniforms. Ndobva azobudisa $40 ndobva apa vanhu vekanzuru vanga vari 4, 2 varume 2 vakadzi. Saka kureva kuti vakabva vasheyana ka $40 kayake vari 4, 10 vakaenda. Munhu ndobva adzokera zvake kumba. Saka kuti wangomutsa mota ukaenda kutown kungonopa vanhu vekanzuru. This is the situation yekuti munhu akangopindwa nechipfungwa chekungoba. Munhu wese asati apinda basa, munhu wese wemuZimbabwe ane that mentality. Akangobvunzwa kuti pane basa, unotoona umandoshandira chero muChina asingabhadhari because of anongoti kunoitika madhiri here, ndo nyaya inenge ngoripo. Obva asvika osangana nekutongera vanhu chitororo. This is the situation in Zimbabwe right now. Hama dzedu dziri kushungurudzwa nevanhu ivava. Ende zvigananda zvacho zvinyaya yacho iri kutorwadzira kuti iri kwese left right center. Unoshaya kuti vasiri chigananda vacho ndanani nekuti munhu wese ari kungoita zvinonzi mbudzi inodya payakasungirirwa, zvichikonzereswa nekuti masalaries mashoma wangova uore wega. Dai vanhu ivavo vasina chipfungwa chekutora mari yechokomomwe vangadai pamwe pacho vachinzwisisa nekukwanisa kuzoregerwa vanhu, but they don't do that because vanenge vachiti ndatokusunga and the next thing ndipe mari yechokomomwe kuti ndigokwanisa kukuregerera. Ndo imwe yenyaya inenge ichiitika. Pane imwe situation zvekare iri kuitika paBeitbridge border post, but ndisati ndakunzwisai something because I have to give you evidence iri enough about zvinhu zviri kuitika paBeitbridge border post, because ndatodzwa na someone anoshanda ipapo paBeitbridge border post
achindi explainera nyaya yacho. So I will give you evidence munozoti ndoda zvinhu zvinenge zvine kaumbombi kana. So I will give you that evidence monyatsozvinzwira mega. But ndisati ndanhingirikina, it's very important. Pane nhingirikini yandaona ichibuda list revanhu ava nguva yese ini handinoziva kuti vanhu havasati vawana hama dzavo. Vanhu vaiva vekunzi vekufira mugodhi kuSouth Africa pakunzi pane 20 bodies, and vanhu vacho hapana kana body imwe chete zvayo yakauya yakaclaimwa. And these things zvinokonzereswa nekuti ZRP nhingirikini kungava kana naZBC hakusina kana munhu anoenda achinoona zvake. So today I just decided kuti ndiuye ndikwanise kunge ndichifambisawo shoko panapa nekudedzera mazita iwayaya. Both weumulambo ari kunzi aripo pavanhu 20 vakafa kuSouth Africa. So garai maziterai mazita yese: Bobo Stole, Gladmore Mulambo, Blessing Mulambo, Shepherd uyu senemu hainauzikanwa hapana, Kenisa Majoni, Bernard Mamombe, Trust Makisa, ndo vamwe vari panhingirikini yekutanga yacho yevavava. Kobva kwauya Moses Chidumba, Thomas Chipanza, yes, Thomas Chipanza, Jack Mulambo Maenza, Edzai Mulambo Maenza, Make Mulambo, Pindirai Durimwe, Tendai Mabaibai, yes, Tendai Mabaibai, Tobata Shikapana, Mebshings Matubuki, Tinashe Shangure, Tafazwa Ndlovu, Justice Mwapinda. This is the list according to Zimbabwe Republic Police. Ndo press statement remazita evanhu vakafa pamngirikini pa operation Vala Umgodi, operation Varai Mugodi. So this is very important for you guys to share this video. It is very important for you to like this video kuitira kuti vanhu vakwanise kuwana hama dzavo. I think ndo zvandakwanisa kuti ndikwanise kunge ndichiita nekukuzivisai list iroriri. Zvinhu zvakakosha chaizvo chaizvo kuti munge muchiita sei muchizoziva. Unogona kuziva hama yako yanga iri kujoni zvosiri kunzwisisa pamwe mafoni achapinde. It's very important kuti mufone muchiconfirma kana kuti moenda kuZRP kwacho ikoko munoonesana navo mabodies iwayo, because ari kunzi so far hakuna kana board imwe chete yauya ikaclaimiwa ikanzi ndewedu, hapana kana imwe chete zvayo. Zvakakosha hama dzadiwa, pane hama dzizhinji dziri ikoko kunyanyanya ana mulambo ndaona vakawandisa ipapapa. Please tarisai hama dzenyu, musangoti vana vari joni vamwe vana vari kunhingirikini. It's very important kuti mugare matarisa hama dzenyu. Now without wasting much of your time, I would want to connect you pa Beitbridge border post monzwa zvinhu zviri kuitika. But tinoziva kuti kune vanhu vakawanda vane ma WhatsApp audios vane a lot to say. Namba dzandikuisa pa screen up ndedze kuti mukwanise kutaurawo zviri pamwoyo penyu. Even if there is a situation kwauri ikoko unokwanisa kutaura neni wondisendera panapa, ndo pandakanda pa channel vanhu vonzwisisa zvinhu zvinenge zvichiitika. Even if you want to comment on the political situation in our country, feel free, because panapa ndo pega pa chivhitivhiti chisina fee kana favor. And the other thing before I disappear, kana uri South Africa uchida kuregisterwa company yako obva wavhurwa FNB business account, pane company nonzi Education Research is a big company yana mukoma owen vanokwanisa kuregistera vanhu macompany usina work permit kana study permit. Chinongodiwa valid passport vobva vakuvhurira FNB business account, vokuregistera company wakutanga kutooperatora as a company, wakukwanisa kutojumawo matenda kana kuti masubcontracts. Unongoziva zvizhinji zvaunokwanisa kuita neregistered company. So contact him on the numbers that are shown on the screen. Idzo dzakanzi mukoma owen Education Research. Vabate ishasha idzodzo, unoziva kuti inini kuwana ndati munhu ishasha anenge achipedza masports. So for now, let me connect you to Beitbridge border post munzwe zvinhu zviri kuitika ikoko. So sekutaura kwandambozviita kuti vanenge vane something to say munokwanisa kuisa pane namba dzakanzi send audios idzodzidzi dzepakurient. Hayi brother Colette zviri sei ya kubhodha kune zvinhu zviri kuitika zvakawanda zvendinofunga kuti vanhu they must be aware of. Kune vanhu vari kufamba nezvikepe zvine zvakaiswa tambo. Hapana mazuva akati one day this week masoja akadambura chikepe tambo, masoja kuSouth African side chachine vanhu 7. Papa nemazalawi anga achienda nemachikenza anga atengwa kuOBC achikrosa makuseni kuma7 chikepe chapeuka kudaro kwakawanikwa mwana
kuspillwell by some kilometers away from pasini yakaitika scene. Mwene wechikepe nevamwe vose vanga varimo hakuna wakawanikwa, hakuna akazikamwa kuti ari kupi. So there are a lot of issues dzakaoma dziri kuitika murwizi. Vanhu vari kumbunyikidzwa zvikuru nemasoja nemapurisa muSouth Africa. And you know kuti masoja basa ravo ndokuti vanhu vasapinda, haikona kuti vazoita kuti vakonzerese njodzi dzakadaro. And those issues they are just going unreported. Zviri kungopera zvakadaro, vai vanoona vanonge vaine fear yekutya kuripota kana kutsanangura kuti pane zvaitika zvakadai. So really maZimbabweans vanhu vari kutambura, and kana vanhu vachipinda nezvikepe ngavanyatse kuziva kuti its risky. Hama dzemutemo idzi hadzisi kumuchengetedza. Ndofunga vanhu vari kutonakirwa nekutamba neupenyu hwavanhu. I don't know kuti handondizivi type yeutsinye hwakadaro kuti tingahuti kudii, more especially huchiiswa nevanhu vemutemo. It's so painful, it's so pathetic, and it's so disheartening.